Ndichikutambirai zvekare pano paHadzira 263 pano ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Tori pandoramba ndidzoka neamwe manews updates uchangori wekutanga kumawana. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sika ndikusubscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe, I really appreciate you support yamuri kupa nguva nenguva. Rudo rwenyu rwakatikoshera. Ini saHadzira handisi kuzoregera kukuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, regai tidzokorore. Takaita interview yemukomana wechidiki uyo anonzi Thuso Ncube. Tamiita interview mukomana uyu anga ari mugari wekuHopley, akapiwa akwa ne5k US kubva kuda sewiki neyochivhayo. Ndamborekodha hangu video kumashure ukuko, but ndango ndizvidzokorore nekuti ndiri kufara kuti video iri rakasvikawo mumaoko avo, vakariona vakakwanisa kumutambira, vakakwanisa kumupawo chipo chavakakwanisa kumupa. Update yandinayo update yekwamutare. Kwamutare vadikani tareceiver nyaya inorwadza, inosiririsa, inogumbura zvikuru apa. Wangu zvinonzi shinga murume shinga unoshanda zvimwe, but situation yawirwa nevanhu ava inorwadza. Nyaya yakamira so, vanhu vanoshanda kukanzuro vaenda ivo vachinopisa marara. Zvavaenda vachinopisa marara kwamutare mutown, vapisira padhuze negaraji. Zvavapisa marara, moto uya watanga kuenderera, ende mbudiro rokuita video iri vatombotsiurwa nevamwe vanhu vanotengesa mabiscuits panzvimbo iyoyo vachiti chidzimai moto uyu wakuenderera. Vakaita nharo. Zvavaita nharo, moto uyu watanga kubatidza Benz. Wabatidza Benz patsva mota dzinosvika 50. Ndokumbirota zvinofika comment section, zvinorwadza, zvinosiririsa. Ndikuona mumwe achiti Hatirare, hanzvadzi yangu yanga ine mota yanga iri ipapapa yatotsva. Mumwe wacho achiti Hatirare, posta video iriri, tatitori nemoto dzanziri apapa dzatsva. Saka tichabatsirwa sei sezvo zvapiswa nevanhu vekanzuro? Hanzi havazive mutemo wenyika here pakupisa marara. Ndokumbirota zvinofika comment section pamusoro penyaya iyi. Zviri kunzi umwe wacho natiza, umwe wacho ndiye abatwa, vanga vari vaviri vachipisa marara. Ndokumbirota zvinofika comment section pamusoro peupdate iyi. Zvandada kukuitira kusiya muchiona video, asi wapedza kuona this video usaskipe, ndine video rekwava Mambo Mutize. Ndanimbone this video. Auya achitsaira marara ekanzuro pandoshandira pamusika wangu, saka abva apisa marara aya, motobva waenda kune mahuswa, baba ine mahuswa. Sandopatotsiurwa naanhu akanzi dzimai moto wakunyanyoenda inda ndakatowigawo bhokisi rangu marara imomomo kozi ndotengesa mabhisiketsi, ndandototyoti kanzuro inouya. Saka ndabva ndatonomhanya kutonitorowo kadhibhokisi rangu. Ivo bvanzi daidzai fire brigade, moto uyu wakuendera, bvaramba akamira. Ndobva so moto ndobva watapukira, bva watangotopisa bhenzi riko, bva wapisa garaji rese. Munhu wekanzuro abatwa here? Pabatwa 1. Pabatwa 1, umwe wacho natiza. Watsanangura anga ari tsvuku. Vari kubvumira kuti ndivo vakonzeresa vekanzuro? Handisuzi yangu kuti vari kubvumira, asi ine ndaona vachifika. Kuti iyo kanzuro yacho ngayezvione pane mwana wasisa wangu zvaakuita kudai unogona kuhwadza nepamwoyo. Ndanzi ngaibhadhare mota because kuuraye munhu. Aipisa chii marara anopiswa umu? Ndozviri kuti hwadza. Amuhwadzisa kana komana, amuhwadzisa. Ndiri kwari kune gezi muone dzari kuita muchini. Amuhwadzisa munhu. Muone dzari tiri panapa panonzi paAnesu, pamukoma Anesu pamaBenz. Pane chiitiko chaitika apa, hanzi vekanzuro vava vachipisa marara pane kapati yamukoma Anesu. Saka zviri kunzi moto uyu wazokura wemarara ndokupisa mota dzese dziri mukati umu. Hanzi mune maBenz ari mukati imomo, manyowani. Hanzi mune over 50 cars dzaperisha nemoto mukati imomo. Itai baba, itai. Ye white watu goma isai baba. Zona motori hapo ni goma batire. Dai tatangata hapa.
Next update vadikani inini atigone kurova imbwa takaviga mpinyu ndakuratidza riri video. Ona video comment section ndenyu ndozoona mwachipedzera shungu kwandiri hatirare waiwazodai but inini ndinofamba neproof yevideo sandini nenge ndataura zvafanira munhu atongerwa makore 30 years indobva ndazongofamba chiti ndingatongerwa 30 years mujeri handisirini ndafanaliza nyaya iyi saka da kusiya muchiona video pedza kuona video tozvaonofunga comment section vaziva zvandareva vaziva zvandareva. Much love. Kuporegerera kumurume wangu pane zvandakaita ndakamuchengetesa mwana anga asiri wake mwana anga ari wasekuru hanzvadzi yamai wangu kusvika mwana azoshaya akavigirwa mumusha memurume wangu asi mwana anga ari wasekuru saka ndira kupa uregerero pane zvandakaita kuti murume wangu andiregererewo pane zvandakamuitira. Chechipiri ndira kutendawo Mambo Mutiza ndokaita kuti nyaya ibude pachena kuchengetesa kwandakaita mwana wasekuru kune murume wangu kusvika mwana avigwe mudzinza remurume wangu iye ari mwana wasekuru hanzvadzi iwe baba wachiziva here kuti uyakaenda mimba yako muzukuru wako kwamba mimba iwo wangu Mambo Mutiza ndaizviziva asi papasina matauriro andaikwanisa kuzviita. chii chakaita kuti osvike pakumitisa mwana hanzvadzi yako? Zvinhu zvakangowanika kungoti ndiye munhu andaigara naye chindibikira saka ndakazongosvika pakukundikanwa nemiedzo. Saka mwana paakafa sei vakarega mwana achiigira kumusha kwouyu? Anoti zvasisina kubuda pachena kuti mwana ndewangu vakangoti angoti ngazongovigirwa kumurume wauri kugara naye. Saka nhaiwe chii chaita kuti iwe uzonditsvagewo kunoko iwewe baba? Chakaita kuti unitsvage chii iwewe? Chakaita kuti ndiri kutsvage Mambo Mutiza inyaya yekuti mafiro akaita mwana akangoti musoro mbafuma akafa saka ndobva awigwa mwana uyu saka guwa rake rakadhirika katatu kese saka zvinhu zvakatinetsa kuti chii saka ndobva takazouya kwamuri imimi mukazopatsanura nyaya iyi kuti zvibude pachena kuti ndozvaita tindegedza kupatsanura kuti nekuti kuti kwakaita guwa zvaita kuti mwana ainge asiri womusha mako saka wakanzwa ndakataura nakati no iwe mukadzi unoziva sikireti yaisada kuudza murume wako asi handigone kukutenda nokuti wakagona kuregerera mudzimai wako. Unondotaura unza mai asi iwe wakakanganisa pakuti wakachengetesa mwana kubva pakutanga kuti pamanapkin kusvika mwana ane 17 years achifa kusvika mwana achiwigwa asingazoti mwana hasi wake ende iwe waitoti mwana anga akafanana newe nodzerwa ichokwadi mama but ukaona kuti baba wake ngauri watemawo futi iwe uri mutema saka zvaisambonyasa kuoneka manje kuti mwana akafanana asi ina interest kufana kwomunhu ukunzwa nditendwa baba kana mandidedza kuti muite sei munditende awa ndogamuchita zvamunenge muda kundipa sezvo sekundidedza kwamaitira Mambo no svikai kumba mandidedzera nyaya yenyu imimi yenge makati maisada kuti ibude pamhuri yeZimbabwe but mazitaura mega kuti nyaya yenga ichiri sei zvayo ngaichibude zvayo aiwa hatina hangu zvakawanda zvokutaura handisingazivangu mugamune zvakawanda zvamuda kuudza mhuri yeZimbabwe. Ini ndira kungotendawo nokuti ndasununguka zvaigara zvichindidya mwoyo pakati peupenyu hwangu zvaindinetsa muchiraramo changu chese asi ndira kungotenda Mambo Mutiza kuti nyaya yangu yapachena. Saka Mambo Mutiza ndine mubvunzo ipapo matanho achashandiswa apa kuti guva risarambe richitsemuka richidhirika muchapagadzirisa here? Aiwa ndopagadzirisa ndine chivanhu chandoita kandotora ivhu rekuguva mwana andobviswa kwachinovigira mushaka kulo handiti vakuru vako vakanzota takavataurira nyaya yakasvika kwakuru wavo uyo akatonzi achifanira kubvisa apakanza vabviswa chicheka ukama panobviswa makunhauna kwaMambo saka vacharamba vachigarisana zvavo vari vaviri. Uyu murume akati mukadzi wangu ndomuda bhozi nyaya yanemakore ndeyakare. Alright aiwa tinotenda Mambo ndisingaziye pane ane mashoko here ekutaura inini mashoko ange epedzisa ndekuti iwe baba kana mapedza nanyaya kana mapedza nachifi wabhazazara kuna machangamire makunhauna makaita apa vachandicheka ukama chifa kupanda makunhauna chete iyi hama yako iyi mwana anzadzika uri mwana chindichi mwana watete kwauri mwana saka inini changu ndichangenza chete nyaya ndikupanzwa Mambo ndinenge mandigonerawo kuti nditorewo mwana wangu avigirwe musha hapana chakashata.